Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Doc Isaac makadi tofara makadiba tiripo isi nguva yareba ya nguva yanga yareba anditi munenge muri kupiwo kumabasa kwandanjishandira kwacho kwakuri kure ndanjishandira kunyanga uko kumasango ehuni kuma pine trees anditi nopakanaka Doc vanhu ndo vanga vachibvunza vachiti ko Doc vari kupi Doc vari kupi raiva regai tizovatsvaga nekuti takambosangana muchiri kurangarira kuti taitaura nyaya chi dzakasiyana siyana dzakawanda asi dziviri kana dzitatu dzamuchiri kurangarira takataura nyaya yekuti ndinombotaura naMwari takataura nyaya yekuti ndine zvandoratidzwa zvemunyika munomu zvimwe zvinozadzikisika chaiko zvinotozadzikisika kuti Mwari vataura zvobva zvazadzikisika sekureva kwavanenge vaita chaiko anditi saka ndiri kuona iye zvinezvi nditi pandakambotaura neni maitaurai muchiti no pane nyaya ndaratidzwa ine chekuita nemasoja handizoti ndeye muno munyika here ndeye kunze kwenyika here ndeye pasi rose here zvakaaita idzi hope dzakatouya patoine nguva ndofunga taane 6 months or so ndakaratidzwa munyika muno mapinda masoja akapinda muno ndeye kuMozambique but chakashamisa ndechekuti kwavakabva nako hakuna kunyatsozikamwa asi pandakazovaona ini vavega vava kutoda kusvika kwaRusape but I think direction yavari kupinda nayo ndiye kunana Nyanga Honde Valley and so forth I think ndo direction yacho because pandakazovaratidzwa vava kuda kutosvika kwaRusape ndakaona hangu vachibatwa kubatwa ndakaona vabatwa but tiri kuitira zvokutiwo isiwo security yedu ngaigare iri alert kuti those people can be here anytime from now apa rikava vanogona ngoti ihope sekutaura kwamuri kuita aina handiroti hope dzinopesa especially dzine chokuita nenyika handiroti hope handiradziwi zvinhu zvisingaitiki kana zvinoenderana nezvenyika zvine zvitori zvinotongobuda zvakadaro kuhope uku makaradzwa here kuti chikonzero chingadai chaita kuti masoja aya apinde muno munyika changa chiri chechi according kune because ndakazoratidzwa pavanga vasvika vabatwa asi kumashure kune vanhu vanga variko vanga vachichema vemunyika muno kureva kuti pane zvavanotoita causing havhu kubva kwavanenge vachifamba vachitopinda mukati muno mukudaro kusvika pavanozobatirwa pane pane zvavanenge vatokonzeresa zvakatowanda saka tichida kuti our security being alert always chandi Dr. panyaya yehupfu ndo imwe zveya makati no pane nyaya yehupfu yatoda kuti timboti kurekurei inini when I heard kuti pano mumwe muprofita akatonge ataura nyaya yekuti hupfu inini pandakazvinzwa last week but one ndakatoshamiswa kuti anotaura nezvehupfu ende zveshwa vave national foods vanonzi vakatobvuma kuti pane kamwe kakemikal karimo mubvo wakaita sana red sea vana palenda nanani unokonzeresa kenza but ini handakuudzwa zvenational foods ngirozi yaitaura nini yakanditi hupfu hahusi hwenational foods asi ndehumwe hupfu huchatobva kusaidi rekunana South Africa kana kuti kunze kwenyika kunenge vana Botswana nedzimwe nyika dzakatenderedza vana Zambia huchapinda muno hupfu hwacho hunenge hune lesser price saka vanhu vachamhanya vachiti nokuti hwakachipa but mahuri mune zvirimo zvinozokonzeresa kenza especially kumadzimai izvi ndo zvandamadzisirwa ndakaitwa saka zvikaikana zvichibvira vaya vanoongorora chikafu chinopinda munyika kana kuti chinodyiwa nevanhu munyika ngavamboongorora hupfu especially husiri hwedu ina handakuudzwa zvara national foods handi unyemo ndakaudzwa husiri hwatoziva isu hwatagara tichidya muno ndo hunoda kuongororwa futi hune zvirimo zvinokonzeresa kenza especially kumadzimai saka patingati vanhu ava iko kwavo kunyika kwavo havasozva here kuti chemical iri kukonzeresa kenza kunyanya kumadzimai according kune zvanga mataurirwa zvakaitwa vanhu vanotoziva kuti this is what is there saka vanhu vanotoziva kuti pane zvavari kutoda kuitira haisi nyaya yekuti
zvinongooneka zvatovemo zvinhu zvakatogadzirwa kuti zvingopinda munyika zvakadero kuitira kuzokonzeresawo matambudziko kumadzimai emunyika muno. I don't know the reason ndinenge iri yei. Vamwe Dhokuta, tidzokere kumashure, vanogona kuti sekutaura kwamaita kuti zvinhu zvakawanda zvamunoratidzwa kana zvamunopiwa kuhope zvinenge zvine chekuita nenyika, ende kubvuma kwavanhu kunonetsa kana takatarisa panyaya dzakaita saizvozvi. Ndezvipi zvimwe zvamakamboratidzwa zvatingati which came to pass? Ini usually gore roga roga ndotoratidza zvinhu zvakatowanda. Zvimwe zvekumashure zvakaita sekunaya kwemvura yekuchimanimani kuti iye kuzoita mafloods ndakamboratidzwa nezvayo. Inini ndasingazivi munhu anonzi Ntungeni, but ndakaratidzwa mvura moto uchikwata mumvura. And this is exactly what I had zvakaitika kunana chimanimani Chipingi. But ndakatombozviratidzwa before zvapo zvisati zvaitika. Ndasingazivi munhu anonzi Ntungi, but ndakangozonzwawo kuti ndo zvakazoitika kuChipingi uko and so forth. Zvakawanda. Ende mvura yacho yandairatidzwa kuti ichauya zveshwa yakazouya. Vanhu vakatoshamisika kuti zvinhu zvakadai zvinoitika here, asi ndandazviudzwa nemamezhasi ekutora ndandaudzwa. Udza vanhu vanoita zvemed department vatsvake zvinhu zvinobatsira vanhu kana paitika mafloods zvigare zviripo, nokuti vamwe vachafa. Zveshuwa zvakaitika vanhu vakafa. Saka Mwari vanenge vachida kuzama kuavoida the rate yekufa kwevanhu munyika muno, but isusu nenyaya yekuti tinononoka kuresponda kana kutambira zvinenge zvichitaurika, ndo zvaakukonzeresawo kuti zvizodai kuti matambudziko anozongouya vanhu vobva vafa. Exactly fanika zvakaitika pacorona. Inini corona ndakaiudzwa about 3 months isati yaveko. Ndikaudza vanhu vemumagroup vandaive navo because ndandiri mugroup remasvikiro eZimbabwe. Saka pandakavataurira izvozvo vakatanga kuti wakambozvinzwepi wesinzi kana vanasekuru vako pavakazvarwa kuti chirwere chinogona kuregedzwa chiri mumhepo chouya kuzouraya vanhu saizvozvo. Ndikati ini ndo zvandakaudzwa. Ndobva ndazoenda pana Mwari ndikati vanhu vaya vari kuramba futi kuti mati kuri kuya this virus munyika. Ndokubva ngirozi yatumwa ikati ndachivaudza kuti vachitenga chikafu chinogona kusustain vanhu for more than 6 months zvichienda kumberi, because mashopu achavharwa. Mari vanhu vanenge vanadzo, but shopu yakavharwa hakukwanisi kutenga chikafu, vanhu vachafa nenzara zvimwe zvacho. Icho chirwere chacho chichauraya futi vanhu, but rate yachaifanira kuuraya nayo vanhu, Mwari vakati ndakachinja mhepo. Vakanyatsotaura kudaro kuti ndachinja mhepo. Of course chichasvika, but rate yanga yakatarisirwa kuti vanhu vazoparara nayo munyika muno yanga yakadarika what happened. So all those things ndinoudzwa. Saka ngatiendai panyaya yehupfu. Tingati here Mwari vakakuratidzai zvakare mameasures anofanira kutorwa, uye zvakare nekuratidza kuti kana pakasatorwa mameasures vanhu vakawanda zvakadii vanokasangana nekufa. Amen. Pakanzi munomu tine mascientist edu vamwe vanoita zvezvirwere zviri muchikafu and so forth, zvemavirus zvemabacteria anenge ari muchikafu anenge ari toxic to humans. Saka vakanzi ivavo ngavatore matest. Kuzvombonetsa kungoenda pane hupfu hwamango hwavanenge vangosarudza, tore katsama kana kapu 1 kana half cup wondotesta kuti hamuna here zvinozokonzeresa kenza. Vakaona musina, then the next hupfu imwe kambani wotora futi wotesta, andivo vachazobata kuti asi definitely muchazondudza, vachataura kuti uhupfu hunoda kukonzeresa kenza. Ina handakuudzwa yebreast cancer, asi cervix. Cervical cancer yanonzi cervical cancer. Hatingati here zvichida kutaura kwatiri kuita kuno humwe hupfu uyu hwatomo kunyange zvavo hupfu hwatovemo, because netime yandakaudzwa nepatave izvozvi patodarika 4-5 months. Same nenyaya yemasoja ndakazviudzwa zvinhu izvi mwedzi yaingoteverana. So patove nenguva yakareba zvekuti hupfu hwofanira hwamcirculation, but hatisati takuziva kuti ndehupi manje. But vamwe vanokwanisa kukasira kureacta
especially pakaitwa survey yekubvunza kana madzimai kuti upfu hwakamira sei munogona kutozungunzwa vamwe vachitoti hwakambondiita zvakati then uhwo ndo testiwa wacho man tinobata chiri kukonzeresa tokasira kuchieliminata munyika chobviswa masherefu medu at least taseva more than 1000 yevakadzi vedu. Dhoku, pamakatanga kutaura naMwari mimi kana muchiri kurangarira igore ripi ende makanga muchine makore mangani ende zviratidzo zvipi zvamakabva maziva kuti inini apa ndiMwari vari kutaura neni? Alright, zvokuzonyatsoziva kuti kuna Mwari chaizvo because inini from ndichiri kamwana ndakazvarirwa muchechi yepostori taingonamata and takadzidziswa kukwira makomo ndine less than 5 years ndanda kutoendawo nevabereki chindokwira makomo nokudzika and so forth but ndandisingabhelieve kuti Mwari vari kuso kuti ndakazoita maproblems mamwe akaoma akandirwadza zvokuti ndakasvika pakuramba ndongonamata ndichida kunyatsoziva kuna Mwari kuti Mwari zvinofamba sei. So it happens ndakandatsanya about 20 days ndandiri kukwekwa ndandisingachishandi ndadzoka kuSouth Africa basa richinetsa. So ndanamata kudero inini apa ndakanamata ndichida kuti Mwari vandipe anze ekuratidza kuti ndiMwari. So ndakaratidzwa after day rechi21 ndopa ndakaratidzwa ndichiredza. So ndandine zviredzo 3 ndakagara ndiri 1 zvichiratidza kuti ndatoita zuva rakatokura ndiri ndega kwakuda kutondosviba kuma 3-4 kwakuda kundovira. Then ndatopererwa hapana kana 1 kana chisinde kana demba randanga ndabata. Pakabva pasvika umwe ngirozi yanga yakauya, munhu wanga ane ndebvu dzake chena nemusoro wanga une bvudzi jena negemenzi rake hombe jena. Uku kuzasi ndasingakwanisi kuona but zvazviri zvichena zvezvaanga anazvo. Akauya ndobva agwadama pandiri saka ndakavhunduka ndichihwa kuti pane munhu asvika. Pandakafuratira ndakati munhu uyu is not from here. Ndobva achinditi wanetseka ndikati zvikanzi asi zvawanetseka nazvo hazvinetse. Toda kuratidza kuti Mwari uriko. Handitiwo nedoubt kuti Mwari variko plus unoda kuziva kuti Mwari variko. Ndikati akabva akatibudisa zviredzo nobva ndabudisa zviri 3 zviredzo zvaya kunze. Pazvimaoko paya akatora worms dzandaive nadzo ini ndodzakatora ndobva angoisa pazvimapini paya ndobva atichikanda mvura. Muza hazvina kuita zviya zvokudyira zvokuti chochocho zvinoita hove izvi dzakangoita zvokungotobata kudai kwakutanga kutodhonza chiredzo. Saka ini changu chaiva kungodhonzera kunze. Mazihove andakabata so chihuku wandita chakabata kana hove 3 dzimwe nekumuswe mazihombe akadai. Ndakutoshamisa saka mumvura umamo nehove dzakakura kudai ndaspenda zuva rose ndiri pano pasina kana nyana pobata kana chudu. Saka pandakafuratira kuti nditase murume uyo wanda ndinaye uyo ndakaona pasina munhu angaenda. Ndopa ndakaziva kuti haingirozi yabva kuna Mwari. But reason yacho I later realize izvino kuti reason yacho yaiitirwa izvozvo ndiye kuti ndinofarira kuitwa muredzi wevanhu. Ndine zvandakapuwa sechipo naMwari kuti ndiite muredzi wevanhu. There is chipo chekunamatira vanhu vachipora. Dai chachisiri chipo chokuti chinobva kuna Mwari ini ndega handina chandomboziva changu kwakurungonamata. But ndakatozorealize papaya kuti ndine chipo chakaita saichocho. Ndo madhezi acho zvangotanga iwa zvinenge zvakangobudirana zvese kudai. Ndakatanga kuti kana inini pachangu ndakatanga kurwara. Ndakaita mudumbu mokuti ndakatadza kuhwisa ndaitadza kufema ndaiti kana ndikaita breathe out kudai dumbu raizvimba. Kuti ndiite breathe in ndorwadzwa zvimwe zvokuti ndaiwa kunge munhu akuda kutofa kuvharigwa pamweya apa zvose nepachifuva nemudumbu papasina chakanaka. Raita sokutoti zvimba kudai saka paonda breathe out rotanga kuungana dumbu richirwadza. So ndakazonzi ndiri muhope ndakangovata ndofunga about 10 minutes dzakawanda. Ndopa ndakaona ngirozi ichinditi muka tora mugoti uri mumba. Watora mugoti wotora mvura shoma shoma wozvinyora muchinjikwa uchiti muzita renyu baba romwanakomana noromuya mutsvene chingodaro
uchaona zvinoita zvakanaka. Saka ndakangopepuka paya nokurwadziwa kwandaive nako ndongonanavira mugoti, ndokutora mugoti ndokutanga kutozviita. Handikutowawo ndakutodzvova kuratidza kubudisa zvinhu zvazvakandisunga dumbu. Pasina nguva hope ndakatozomuka dzava kuma 8-7-9 ikoko, hope dziya dzachipera. Asi ndopandakatotanga kutohwa kuti ndamunhu. From there ndopakatangawo muchinjiko wacho, ndakutoitirawo vamwe ndichitoona vachitopora and so forth. Ndine vanhu vandakatombobudisa muchipatara chaimo vairwara pagomo apa muno muHarare, hatisi kutaura kure. Ndine vanhu vandakatomboenda ndichindobatsira, ndikati mbingi ndakumbira ofisi pagomo ndipewo ofisi yekuti ndikwanisa kuti vamwe hamune musingagoni kubatsira imi kana kuti kuvarapa imi pachipatara pano, zvinenge zvichida spiritual help, ndogona kuenda kune vanhu ivavo ndichivanamatira and so forth. Handina pressure kubatsira vanhu nokuti simba racho nderaMwari. Vakazoti pakazotagwa zvakawanda vanhu vane pakuda mapepa and so forth. So saka ndakabva ndakuona kuti hazviite, but izvozvizvi kachipeka koko kubatsira vanhu nokusunungura vanhu kari kuwedzera, ende nhamba yevanhu iri kuwanda each and every day. Recently kusera zuro chaiko ndina munin'ina wababa wangu ari ndiye oga anga asara, anga achirwara singaiti. Saka vakomana vakamutakura last week vakaenda naye kuchipatara panonzi pa St. Anton hospital kujerera. So vaadmitwa koko, ini ndakazongoitawo chance yekufonera nevapfana vangu vaMwari po vaivatakura vaya kuchipatara. Ndobva vanditsanangurirawo kuti mudhara ari kurwara so ati pari zvino ari kuti ari kunzwa chifuva ndo chiri kumurwadza zvakanyanya. So ndakavati umana makadii kutaura choro vachiri kumba, because zvinhu zvakada saizvozvo zvinogona kupora in less than a minute. Munhu anenge atove right. Hanzi nemarwariro ari kuita ari kutadza kana kufema, ari kuti chifuva chiri kuvhara asi kana kukwanisa kufema. Ndikati ndo zvacho zvakatodzisa Mwari chipo ichocho, ndo zvachinotoshanda zvakada saizvozvo. Zvinenge zvaremera vanhu mazama zvose zvaramba, maenda kumaprofita vavo yavadii zvaramba, mazama kuchipatara zvaramba, ndo zvinoda Mwari kuti vakuratidzei kuti ndini Mwari. Saka ndakazongofonera navo zuro, ndizuro kusera zuro ndopa vakabuda muchipatara ndikusera zuro. Madzikoma angu anga atobva kwaMutare nevanin'ina vangu vamwe vachienda uko kujerera kunoona mudhara. Inini havana kundiudza, havana kana kutaura neni. Saka ndakashamisika vanin'ina vangu vari kukuzaka nokuti ndokumusha kwedu. Vakuti mukoma masiwa kai, nokuti ndakavati denda handakwanisa kusvikako ndibatsirana nemudhara kurwara kwaari kuita zvaiita, and it only takes 1 minute kuti vaite zvakanaka. Zvikanzi mudhara mazosara sei nhai mukoma? Ndakati handizivi, havana kana kutombondiudza kuti tiri kuuya ukoko, plus ini ndiri kuHarare handisi kwaMutare. Saka ndofunga vangofunga kuti vangoita trip ravo vanhu vanobva kwaMutare vachingonanga, havana kunge vataura. Asi zvisinei togona kuita munamato. Saka iye akabva ati saka toita munamato wacho na 1 pavhizini hour ya 1. So takazoita munamato wacho na 1, but avaeresawo. Pasina kana 2 minutes vanga vagara vakutotaura nyaya zvokuti vanga vachirwara zvazviripo kumashure zvazisipo zvachose. Vanhu vakatoshamisika naye vakomana kuti ndaramatomuka maakutotaura nyaya zvokudai, kwakutotanga kutozowa nyaya zvokutoenda kurova kuti vanga vatopora. Ini ndikazototaurawo navo zvakamira zvikanzi munotendwa moyo, chipo chenyu chamunacho ka, rambai makadaro nokunamata koko muchatoita zvikuru panyika. Izvozvi recently ndiri kutsvaga pano mumwe murungu ari munyika munomu, handitomuzivi asi ndakamuratidzwa kuhope. Ane problem, akangotanga ita problem yegumbu zvokuti hazvinzwisisi kuti rakafamba sei kuti gumbu riite sezvo rakangotanga ita sevandikachiveve. In fact rakangotanga ita sechinhu chiri kudhonza, a pain kubva kumashure kunoku ndokutanga kutokwira kuya. Zvino raakunoku haachanyatsogona kufamba. Saka haachanyatsogona kufamba, chinhu chacho chiri kuya futi pachifuva kundovhara kana mweya kuti afemi zvakanaka. I don't know how zvatinga interpreta nazvo in English kuti anyatsonzwa kuti
it's me ndiri kutaura nyaya dzacho ari muno munyika iye pane something chaanofanira kuzoita chaanofanira kuzoitira Mwari infact kana vanhu munyika muno kuitira kuti ministry yaMwari iende kumberi so munhu iye ndiri kumuda I hope kuti kana paine hama for healing purposes munhu iye ari kudikwa I hope kuti kana paine hama dzinoona maprograms edu aya dzikabva dzaziva kuti ndiye munhu ari kutaurwa message ikasvika kwaari anogona kuti kutifonera toita se tokusvitsai amen ndizvo chaizvo but vanhu munoziva kuti Dhoku zvinonetsa kubhilivha nyaya dzamuri kutaura idzi handisi kutaura kwamaita imi kuti pamakatanga inini kwakauya munhu akanga akapfeka zvinhu zvichena akaita 2 kana 3 zvakazoita kuti imi muite semubhilivha saka zvakafanana nini kana muchinditaurira so ndingaite sei kuti ndizvibhilivha kuti zvechokwadi murume uyo anotaura naMwari Mwari vakazoti kana wakuzotsanangurira vanhu chivatsanangurawo chivaudza iyi nyaya iyi yandakukuratidza inini nevana vangu ndine vakomana vamwe tu vari panapo ngokuti zvinovakura but vava vachiri vadiki uye atokura yes so akanditi Isaac ndikati zvikanzi mangwana wangu waida kuenda kunotsvaka huni ndikati afe ainzira Mwari inini ndakambokuudzai paya kuti ndoriziva vanototaura neni ende nazvino ndiri kutonamatira ndirinzwe futi tokumbira kuti Mwari chimbotaura ini rangonzwa futi inzwirei because it's very sweet rinonakidza kunzwa zvikaiti zvikanzi wanga waida kuenda kuhuni mangwana ruda ndotsvaka huni ndikati zvikanzi ndoda kuti ndikuratidze kuti ndiri Mwari hakuna umwe munhu kana chimwe chinhu chinogona kukuudza ramangwana rako nezvinobuda muromo momwe munhu asiri iwewe zvinobuda muromo momwe munhu zvaachataura saka just imagine kuti iwe unobva wabva ipapo because ndakazomuka makuseni ndobva ndatora vakomana vaya ndobva ndavatsanangurira namedhema ari mukati ndakavaudza the same thing ndarota hope nichiudzwa kuti zvakati mangwana ndiri kundosangana nomwe munhu wandichasangana naye pandotanga undotema huni yandoda undotema munhu iye achasvika ndanzi munhu iye ndimuudze mashoko okuti ndangoyawo kuzotsvaka huni dzekundibikire vana vangu bhinzi handina zvimwe zvandiri kuda mukati muno rari plus remunhu saka munhu akazongosvikapo zveshuwa akauya ndichingotanga ngonoti huni vasvika ndobva ndayeuka kuti no ndanzini ndimuudze mashoko kunobva ndamuudza exactly sezvandakanga ndaudzwa iye ndobva achindipindurawo zvandakanga ndaudzwa mupoti uchati zvakati akabva andiudza andakanga ndaudzwa kuti uchati allright chitemai ndimoga wandabvumidza kutema munzvimbo ino nokuti ndaona kuti you have got a genuine reason saka ndiwoga wandakubvumidza kutema huni munzvimbo ino asi unofanira kutema huni dzakaoma chete usatema muti munyoro ndikati neniwo futika zveshuwa ndinoziva kukosha kwakaita muti saka ndaanchitemawo huni dzakaoma ndakazonzi kana mapedza kutaura naye munhu iyeye achanyangarika zvokuti muchashaya kuti waenda nepi ende zveshuwa this is exactly what happened ndakandataura naye ndobva ndakoshawa kuti ndamboudzawo kuti achanyangarika zvemaseconds ndakangoisa demo 1 futi pamuti uyu wacho wandakanga ndakamira pauri patakazotarisa tose vakomana ndo vakazondiyeuchidza pana vandandina kuti ndara munhu uyauya manzi kana akuenda muchamushayiwa hatichatomuni mamaakatarisa here vakomana waenda nepi zvike wangofamba 1-2 steps up hatina kuzoona kuti wafamba sei zveshuwawo ndo mamira saka tiri kutaura zvokuti Mwari vanokuratidza nzvimbo yamangwana Mwari vanokuratidza zvinotaurwa nemunhu zvaanobudisa muromo make zvaunozonzwa iwe nenzeve dzako idzi chaizvo nemunhu wacho uchimuona razuva ramangwana kwete musi wawaudzwa saka pakadero you have no doubt kuti ndi Mwari inini I am different kunana Madumbwe ndoda kukuudzai chokwadi ndakazviteerera nezuro Madumbwe was talking something paradio but haagoni kuti aprove vanhu zvinhu zvinoita kuti ubelieve kuti uyu munhu anotaura naMwari kana kuti ane zvaanoziva zvaMwari ini ndine zvinhu zvandakaudzwa zvandakaratidzwa nezvandakanzwa nezvandakaona
nezvavanondiudza zvinoitika zvinozadzikisika chaiko exactly seizvozvo. Saka I have no doubt nokuziva Mwari, ndinoziva Mwari. Imimi nekuti muri mazviri uye Mwari sekutaura kwamuri kuti vanotaura nemi direct ende voice ravo munoriziva ende vamataura kuti riri sweet. Munhu ari kuona anobva ati ko zviri kutaura nemunhu vaona kuti patatanga nyaya tataura nenyaya yehupfu yamataura. Asi kuti even kana kuti masaindist acho kana vamwe vanhu vari kuteerera apa vanogona kutaura izvo zvekuti akupenga sekutaura kunoitwa madungwe kuti akupenga kana nemiwo munogona kunzi uyo anopenga. Inini ndakanzi manje regai ndikuudzei. This is a word from God. Vakanditi Isaac ndikati zvauchataura kana vanhu vemunyika maunozvarwa vakaramba kuti hazvisi zvaMwari ndichazovaratidza kuti ndini Mwari. Ngavazive zvakaitika kuIsraeri kuIjipita ndicharatidza munyika mako zvakadarika izvozvo. Ndo zvavakandiudza. Kwai kana vachinge varamba kana kuti vane madoubts newe this time ndakuchivaratidza kuti zvinhu zvavachaona vachatoziva kuti apa ndiMwari zveshuwa. Ndo zvavakandiudza. Vakandiudza kuti ndichavaratidza vanhu munyika mako kuti zveshuwa ndini Mwari. Nezvishamiso zvavachaita munyika muno zvichatodarika zvatakaona kuIjipita. You see kumaIsraelites. Vanzi zvichatodarika zvichaitwa munyika muno. So takamirira kuita kwavo. Sezvandakambotaura inini ndakafananidzwa nemusondosi waMwari. Handigoni kutaura naMwari kuvaudza kuti itai zvakati, no. Ini ndinoudzwa zvavanoda kuita. Kana ndaudzwa ini changu kutumisira kuvanhu sezvandiri kuita. Asi handina rangu randokwanisa kuwedzera kana kudii. Ndinongotaura sezvazviri zvandaudzwa ndo zvandongotaura. Ende vanachora kuti vanhu vachanobva kubhilivha kwevanhu ndokunonetsa ndisandati vanenge kuti uyo Isaac anopenga. Ende unotoona mumwe achonyora kana kuti hambanje. But you cannot say kuti munhu anopenga iye zvinhu zvaanenge achitaura zvinhu zvacho zvisizadzikisika. It's like corona yakauya zveshuwa vanhu vakaiona. Vanhu vakafa munyika muno nenyaya yecorona. Ende chikafu chakashayikwa futi mumashopu zveshuwavo sekutaura kwakwaita Mwari. Saka munhu anopenga haagoni kufotela what's coming zvobva zvazongoitika futi seizvozvo. Handei pakubatsira vanhu ava ndanzwa muchiti manje makabatsira bamunini venyu vanga vari muchipatara vakatobuda vakatanga vanonzi Chikwanda Philip kuzaka ukwamarairi. Handiti saka chipo ichi kana kuti zvirwere zvamunonyanya kubatsira vanhu zviri spiritual ndezvipi zvamunoziva kuti Mwari vakanditi batsira chirwere ichi? Chirega nditange pacorona. Corona ndairatidzwa kuti iri kuuya. Then inokurwadziwa noupenyu hwevanhu munyika muno. I had to go down for prayer. Mandakumbira Mwari, Mwari kumadii kuchitiudza kuti toita sei? Zvikanzi iwo ndo umwe wacho futi asingabhilivhi kuti zviri pauri zvakatokura kudarika zvinofunga vanhu. Zveshuwa vakanyatsondidaro. Ndikati semara zvikai muchinjwa waunawo uri pamusoro pezvose. Hakuna chirwere chiri pamunhu kana pamhuka, ndakanzi chiro pamhuka chinogona kukurira muchinjikwa waunawo. Ndakanzi hakuna chirwere, hakuna chinotambudza munhu kana chinoshungurudza munhu especially panyama yake chinokunda muchinjikwa waunawo iwe kubvira inini. Muchinjikwa waunawo iwe kubvira inini kuti ndinawo muchinjikwa wacho. Wakanzi unoporesa zvose. Oyo wakanzi unoporesa zvose. Ndo zvandakaudzwa. Ende right now zvimwe zvacho zvirwere shuwa handizvizivi. Ndongonzwa zvitaugwa kuchipatara kune munhu ane chirwere chakati shuwa akauyawo tikamisa muchinjikwa wayo munhu ari kupora. Ipapo hatisi kutaura 2 minutes 1 minute chai munhu anopora. Saka imimi chiri kuita kuti musashandise muchinjikwa uyu zvizere chii? Muchine doubt here kuti alright musati masvika panapa imimi musati mauya ndaudzwa kuti muchabvunza mubvunzo uyoyo ende the answer ndandakaigadzirira. Uzanditaure? Sure. Ndakagara apa vachiwacha zvamunoona zvimabhakeziri apa vange vachiwacha madzimai apa ndaudzwa nyaya iyoyo kana azouya mutsanangure exactly zviri pamwoyo wako
kwete zviri spiritual zviri pamwoyo pangu inini this mission ndeyaMwari haisi yekutsvaka mari arega ndidzukuru this mission ndeyaMwari haisi yekutsvaka mari kana financial gain ndezvaMwari saka nokudaro inini ndakatiwo kuna Mwari handigoni kuti ndiite ministry yenyu iyi tibudise pachena zvinyatsooneka nevanhu vese kuti ndimi Mwari muri kubata apa ndiri murombo. I don't want that. Nokuti vanhu vachazoti uri kutsvaka mari nenzira iyi which is very wrong. Ndinoda kuzoita mission iyi ndaane zvinhu zvangu. So I'm in the process yekutsvaka mari dzandiri kutsvaka. Ndotanga PA system yangu. Ndotanga handidi kuti munhu kana akarwara arifanika zvakaita kubudiriro. Ini ndoti vanhu vabudise mari yavo yekombi kuenda kubudiriro ukoko. No, Mwari vanenge vachindipa zvavanondipa kuti ndikwanise kusvika ini pane murwere. Sezvaita Jesu. Jesu aitofamba achienda kune vanhu. Anga asingabhadharisi vanhu kuti ndikwidzei kana kuti chikepe ndiinde kunyika kwenyu ndokubatsirai. Anga asingadaro. Aisvika kune vanhu vakava vachirwara achivabatsira achienda kuna vamwe vanorwara and so forth. Kwete zvokuti uyai pachechi yandakavaka kuti ndikubatsirei. That one is not it. Hazvisi. Saka ini ndakati handisi kuda kutanga this mission ndiri murombo. So my prayers mazuva ndeyekuti chiropafadzaiwo pakati pemuchinjiko wenyu wamakamisa kuti iye zvino ndikwanisewo kuve nezvandofarira kushandisa kuti vanhu venyu vachinzwa inzwi renyu. Kuri kuparidza chaiko mukoma Roband unyebo. Ndine manzwi ekuti pamwe ndinoshumirwa. In fact pane ngirozi inenge ichitaura neni ichindidzidzisa zvinhu muupenyu kana kuti matsanangurirwo anoitwa bhaibheri sezvazviri. Anenge achinditsanangura zveupenyu hwevanhu nhasi uno mararamiro avari kuita nemanzwi anenge achitaura iye anenge achida kuti ndingosvitsa kuvanhu sezvazviri. So musi unoyu ndaka ndichishumirwa achinditsanangura about marriages. Achiratidza kuti ari kurwadziwa newanano dziri munyika muno medu muno ndo makanyanya. Wanano dzedu dzataanadzo mazuva ano dzosiririsa ihondo mudzimba. Saka ndakatozopedzera ndatonzimba kasongo ndobva ndadzidziswa songo yakaimbwa ndainzwa ichimbwa kumhepo ndobva ndateedzera inotoripo songo yacho inonzi mudzimba. Nokuti zviri kuoneka kuti kana kunamata vanhu vanomuka vachienda kumachechi vachienda kumasande vachienda kudii but zviri mudzimba right now Mwari havasi kufara nazvo. Tiri kutaura wanano yemukadzi nemurume. Totaura kurarama kwevana mukati memba macho mumo. Mwari havasi kufara nazvo munyika muno. Zvinoda kugadziriswa. Saka imi kana muchitaura kuti muri kuti Mwari ngavatange vakuropafadzei muzotanga ministry yenyu zvizere. Vanhu vofa here imi makamirira kuti mutange maita. No, kwete izvozvo. Izvozvo izvi vanhu vanenge vandibata vachitaura neni ndinovabatsira. But ndinozonzwa tsitsi still kuti umwe munhu munzva zvinoita panenge parwariwa. Pane parwariwa paya vanhu vanotora mari dzavanga vanadzo vachiita zvakasiyana siyana kuda kurapa munhu kusvika paextend yekuti vanenge bankrupt. Kana vari kumusha zviya mombe dzinotengeswa nembudzi vanosara vasina chinhu. Vachizama kuda kubatsira nehama yavo yarwara. So inini zvinozondirwadza manje. Kuti shuwa ndobatsirwawo ini ndendisina pamwe. Kuti ndizogwira kombi ndichienda kana unana budozi zvandambotaura kundovinga munhu arwara kuno kumuri inenge isinawo kana chinhu. Saka zviiti manje. Ndinenge ndakuitira vanhu minamato pamafoni sezvandiri kuita izvozvo. Ndiri kuita minamato kumafoni. Pakubatsira Mwari vanokupa here zvatingati zvinhu zvekuti mubatsire nazvo vanhu. Ndichipinda kunyaya dzingatiti kuchipostori kana kuchivanhu vane mishonga inopiwa vanhu vanofanira ngozodya uchizera sei kuchipostori ndomozaona vachinzi tenga mukaka, tenga mazai, tenga malemon. Alright. Usually kana ndichibatsira munhu anenge achirwadziwa inini ndindofila the pain yaanayo. Okay. Choro ari kure. Alright. Inini ndinofila the pain yaanayo. Ndotoziva kuti pauri kurwara iwo zvinodeka uchinzi pane vamwe vandakabatsira vanenge varipo mukabvunza munogona kunzwa kuti vaitotaura kuti makatanga kunzwa apaka
mukazodai mukazonzwa apa mukazonzwa chifuva chikazodai zvino zvakubata pamusana ndinenge ndichitonzwa peni yacho ndini so kana zvaderuka zvichanetsa chiko nokuti munhu ari kundiratidza that pain anongondiudza futi the cure part of it but chizhinji chinoshanda muchinjikwa nemvura shoma shoma nemuti wemuchero just like uyu kachishamu kadoko kanongotenwa so kakangoreba this size katetetete tobvisa mashizha zvedu mvura shoma shoma chivharo chechigubhu icho ndiyo inoshanda totonyora muchinjikwa pamunhu chita munamata nyora muchinjikwa chita munamata pasina 1 minute munhu apora ipapo pakubatsira vanhu apa Dhoku pane vamakabatsira kumashure nepasina kana mubhadharo pane here vanozomborangarirawo kuti munhu waMwari akatibatsira regai ndinombo alright vanhu vemunyika munomu vane kasystem kamwe asi ndingangoti pamwe nemazvarigweda takangoitwa tichikura kamunyati kokuti munhu anenge akubatsira uya kana iwo zvako zvangoita kazhinji kana neni ndogona kuzvitawo munhu akandibatsira ndikangofuratira zvangu zvikaita kundizoyeuka kuti munhu uya wakandibatsira uya zvinogona kutora mukana wokurema zvogona kurema but zvisinei hazvo inini handisi zvandambotaura I'm not about financial gain zvinhu zvangu ndiri kuitira Mwari saka munhu akanyararawo hake iye aitigwa zvakanaka sezvakaita Jesu paya akati abatsira vanhu vane maperembudzi 10 pakadzoka munhu 1 akauya kuzotenda ini ndiye ndichitarisira kuti kungotenda koga kuti munhu waMwari zvinhu zvamakaita zviya zvakaita zvakanaka ini ndoudzawo Mwari ndotendawo Mwari kuti Mwari munhu uya washuka makaita zvakanaka akapora chete but then kana vakasadzokawo vakanyarara ndinoona zvichizonetsa but hazvisi here zvinoita kuti muzoti vanhu vabhadhari nekuti ngatiti zvabuda pamhepo saizvo zvizvi vanhu vanzwa kuti Issac vane muchinjikwa waMwari wavari kushandisa nawo wekurapa pamba panapa kuungana vanhu mugoshaya nguva imimi yokuenda kunotsvagira vana vakapedzera makuti kuti ndikubatsire nekuti handisi kuenda kubasa chibhadharawo $10 no handizosviki pakudaro according kune zvakambotaura maprofita ministry isati yatanga ndisati ndatanga kutozviona kuti chipo chiripo ndaimboendawo kumasowe ndakanchitori musondosi pasowe pano munhu akazombotaura chiprofita akati baba ndaona mazoshandira vanhu zvokushaya nguva kana yekudya ndipo pane mubvunzo wangu kandi papa muchazoshaya kana zvino kana ini ndichigutswa nemweya ndingaita dambudziko reiko panyama ndo mhinduro yacho kana inini mweya uchindigutsa zvokuti handinzwi nzara ndichigona kushandira vanhu kana 1000 zveabout 1 hour or so saka ndichigutswa nemweya nyama ine basa reiko basa remweya muchigutswa nemweya mweya haugutse mhuri yenyu mweya haubhadhire mabills mweya hautenge magetsi zvazvinoita manje apa handisi kuti bhadharisai vanhu aiwa ndiri kuisa pane kuti tivake chimwe chinhu zvamuri kutsanangura nekubvunza zvakanaka but Mwari zvavanoita manje inini ndaakuziva Mwari sezvandambotaura kubata kwaMwari ndokuziva futi takagara ipo panapa zvishamisi muchitoona mumwe munhu achipinda kana nechingwa kana nemukaka kana kuti nei achitoya ndangofungawo kuti ndisvike pano munhu waMwari ndikuvigirewo izvi mudye ndomararamiro atiri kungoita of course ndienda kubasa ini ndiri truck driver chipo ichocho ndinacho futi chokutyaira matrucks zvisi zvokuti zvakauya zvoga chotori chipo inini ndichienda kuHwange mukabvunza madzimai kana kuti vaona pamavhidhiyo apa vanogona kukudzai kuti munhu airegedza mota ichifamba ichitevera kevhi yega mota ichiinda yega ndisina chandakabata saka zvinhu zvokuti ndiMwari vanenge vachiita zvakaita zvezvo kutomboza kuti matruck driver anorombera kakudhiraivha unozanzi munhu gudo rinogona kudhiraivha yakarara manje inini hapana nezvegudo asi kubata kwaMwari chako zvokuti ndega dzimwe dzenguva mamoziva kuti pane pokuti uri kuenda pajunction
kuri kuya mota ichimhanya opposite side, but nekuda kwaMwari manje the speed of the two trucks yangu neyake panoitika zvimwe zvokuti wogaona kuti apa pashanda Mwari. Ndozvatiri kureva zvacho. Umwe munhu asina that ability anondopinda shuwa mune imwe moto uraya vanhu, but munhu anenge ane chipo chacho ichocho Mwari vane zvavanotoita kuratidza kuti aiwa zvineni mukati. Ndozvandiri kuzama kureva. Handiti adzimai venyu vanochinzwisisa here chipo chiri pamuri? Uyo mubvunzo uyu vanozviziva zvose nekuti hapana wopedza ndorota, hapana zvandoudzwa ndikasavaudza. Okay. But then vari kutotyirawo upenyu hwangu inini personally. Vanotyira upenyu hwangu asaka havadi kuti ndizvipublishe. Hanzi munozoita sei? Zvakafanana nenyaya yehupfu. Nyaya yehupfu ndakaiudzwa sezvandareva kare. Pane pandaifanira kutokuudzai nyaya iyi kare kwacho ko, but vakandimisa vakati munovengwa nevanhu vakakutumisirai mathagi mukauya mukaurawa nokutaura zvinhu zvisiri zvisingaita business redu. Kuti wakuuraya business redu just like that. Vakato ndova izvezvi nhasi vatombotaura the same statement. Ndavaudza kuti muri kuuya muchauraiswa imimi nenyaya yemedia yenyu. So ini ndinechiti handezvaMwari, ndikatadza kudero ndopuwa futi mhosva. Kuti kwewo uri kuchengetera zvinhu zvatiri kukupa kuti uyu, nokuti shuwa kubatsira kunoitwa munhu kana anga achirwara. Inini pane something chandowana, anga maropafadzo, anga mafinancial blessings, pane something chandotowana. Saka vanhu vakashota vakaita vashoma, inini kwangu kune kwakamira. Saka ndechiti kana munhu akabatsirwa paya Mwari pane zvavari kundipa. Vanhu vakabatsirwa paya zvikatadza inini kana kuvana vangu pane zvavanenge vatozarurigwawo muupenyu. Ndio mafambira zviri kuita. Saka tichitaura kudai so muri kuti mimi makasununguka kuti wese anenge ada kubatsirwa kana ane matambudziko ari kumunetsa mukati meupenyu hwake anonyanya kunyanya paurwere apa akubati ndibva rodo. Alright, ndoda kuti mupabatisise mukumarobi. Pane pakunetsana ndibva varodo kana kudzora volume ready. Pane pane kakuitika kakachiitika. Ndinoona sokuti Mwari zvavanoda kuita kamuupenyu hwangu chaizvo. Musi uno ndakanzi nemunhu andishanyira ngirozi yaMwari kanditi Isaac ndoda kuti uverenge mablessings aunawo. Saka ndakatanga kufunga kuti ari kuda kureva kuti udini, ndobva ndaita chinguva ndakanyara zvikanzi handiti wazvinzwa. Ndativerenga mablessings aunawo. Ndakaverenga ndikaona ndine zvinhu zvinosvika 10 zviri pandiri. Mablessings chaiwo. Zvikaisaka seiko iwo uchiramba uchiti uri murombo? Iwo une 10 mablessings. Unoziva kuti mumwe munhu haana kana 1. Iwo une 10. Kosei uchiramba uchiti uri murombo? Inyaya yekuti iwo pachako futi wakagarira upenyu hwako ndiwe. Haudi kuti zviite zvinoita ruva rinobhuruma roratidza kunaka kwaro. Haudi kuita fanika zvinoita chiedza. Tarisa kuti Jesu wakataura akati kana uri chiedza unoisa pakakwirira kuitira kuti chivhenekere nyika yese. Iwo manje uri kuzvivanza mudengo. Hausi kuda kuti izvo zviita, asi mablessings aunawo akawanda zvokuti rimwe chete rogora kupa kurarama, asi pakati pawo ose hapana chawati waita. Ndikaona kuti ari kutaura chokwadi. Ndipapo sei sekutaura sekubvunza kwomurume kuti hausati waita. Saka ndoti sei nzati maita. Chinhu chokutanga kurealize kuti ndinawo mablessings iwo akawanda kudaro. Ndo chinhu chokutanga. Chechi2 is to follow malines anoitira kuti usvike kumablessings achoko. Then implement them in your life. Zvatopera wakutokwanisa kutozviita. Ndinoimba. Ndiri muimbi umwe wokuti ndikatsikisa nziyo dzandinadzo panapa. Vanhu ndichidzitsanangurirwa masongs abos ndinoanzwa masongs awo achiimbwa mumhepo.
saka ini nichangoteedzera zvachiimbwa zviyazvi ndobva ndatotora foni ipapo kana iri moto ndorekodha ndarekodha maimbiro azvinenge zvichiitwa ndozonzi chiwedzerawo chiinda pakati pezviri ipapo uchiisa manzwa ako iwo mukuwedzerawo asi ndenda ane guideline yesongwiwo manje chiri kunetsa handina mari one yekuti nditsvake studio inogona kubudisa instrument yandiri kuda denda handinayo kakarika one zvokuti pa1 week ZBC ndaigona kuvharira njere dzevanhu dzinobatwa naMwari kwete neni ndakaradzwa masongs awo achibata haana chaidzo dzevanhu kwete kunzwa chete zvokuti ndakanzi maita basa nemubvunzo ndakanzi unozviziva here kuti une pamwe pauchaparidza kana kuimba kuti time yaunopedza kuimba kana kuparidza kwauchaita vanhu vacharamba vakangoteerera vachifunga kuti uchiri kuda kutaura zve3 minutes iwe ugobva ugoenda mumoto ugondosvika ugopinda mumoto ugosumudza mota after 3 minutes vanhu vagozotsvaka kuti kumunhu waindei panga achitaura vachatarisa paunga wakamira pacho vanoona pasina munhu kana mafootsteps ako uchibva ipapo havamanzwi 3 minutes ndodzandakaudzwa ndabva pakutaura sezvatiri kuita izvi ndoita 3 minutes ndabva panapa vanhu vanenge vachiri kuda kungonzwa kuti ndiri kuda kuti udii so those things zvinoitwa naMwari ndi zvandichaimba nezvandichaparidza zvinobata mwoyo yevanhu mwoyo chaiwo kwete pfungwa mwoyo yevanhu zvokuti hazvibudi mumusoro mavo pakuparidza hongu vanhu vanogona kunge vachimbirira kuti imimi munge munoparidza asi pamunopiwa masongs aine kwanyora hazviti here kuti mupe vamwe vaimbi vago right pari zvino matopedza kubvunza matodero pamwe muchibvunza paye ndine umwe anenge achindiranzira achinditsanangurira kuti iti zvakati pari zvino pane dzimwe nziyo dzandakatonzwa ndedzangu ini dzichitoimbwa nevamwe vaimbi asi the way maimbiro avari kuita nethe way adzaifanira kuimbwa nayo zvakasiyana zvokuti nziyo dzavo dzotobhuwa kuteerera ndikaitaura chokwadi hazvitonakidzi kuteerera maimbiro avakazi asi inziyo dzangu malyrics enziyo idzodzo ndaangu inini ndakatozvinzwa ndichitoshamisika kuti vanhu avakaonepi nziyo dzangu vandakazofunga kuti ndakambobigwa foni paya ndakambodurasa foni paya saka mufoni ndo munenge mune masongs aya kana aenda munhu anondoteerera nziyo dziya dzomupindawo maari ochiti nokuti ndakamboda kuita muimbi oda kudzibudisa kuti aimbi but kuzobuda zviri chaizvo zvazvofarira kuita chaizvo hazvizobudisa izvozvo hapana munhu anokwanisa kuti nziyo dzandoda kuimba inini iye agodzibudisa dzigonakidza vanhu dzikuita zvadzachifarira kuita never hazviitepo ndoziva kuti pane vari kukuonai panguva ineyi varwara vatambudzika vaita sei zvirwere kana tichitarisa mapedza mirai ndikubatei ndoda kuitirai munamato mukoma Robi. This is a prayer ichashamisa vanhu yandichaita taakuvhara munamato uyo I think munofarira kupublisha upinde ndakambozvida kuzviita pafoni yangu neWhatsApp zviya zvokurekodha audio video uchitaura kuti munamato nichidaita munamato but then musi wacho foni yakamuka isina chinhu pandaifanira kuita munamato yaka isina moto bhandiro futi handauziva kuti ratopera futi apa ndandavimbisa vanhu chakuitirai munamato wemassive wevanhu vese munyika muno anenge angoteerera this audio akateedzera zviri kudikwa paaudio iyoyi chero anga achirwara nechirwere chakaita sei zvinobva ende muchazoona vachikufonerai vanhu after that prayer tinonetsa sekutora mamuchita kwekwe vanhu havadzoke vanhu havatendi because mukaona inini vanhu vanondifonera vaine matambudziko vandaratidza kana kuenda navo kwavanoona rubatsiro sekutora kwamaita mumwe chete pamwe anogona kufona kuti mukoma zvangu zvaita sei zvatambanuka handiti mazuva asi ndoziva kuti nekunyarara kwavo zvatambanuka dai zvisina anodzoka futi achiti vakambondisa kwakati asi zvakangoita chete anonyarara zvosanganisa nevamwe vanhu vane mapositions musociety vasingadi kuonekwa vachibatsirwana naDr. Issac zvokuti ndinovarongera kuti oright pastor ningi sekuru ningi
kuna Dr. Isaac vada kuuya kuzokuona asi munhu anozikanwa azviite kuti vauye pachena zvinonzi aurai tiri kaendende kumba kwavo kana kundiita sei zvakavafambira havasati vambondifonera vachinditi tinotenda nenhamba dzamakatipa dzaDr. Isaac dziya kana nekwamakandiendesa unogona kutozonzwaka vachitaura kana vachipa vamwe testimony vari kumwe kuru kuti ni upenyu hwangu hwanga wakadai asi zvakazongodai havataura kuti pane mumwe murume. Ndine very good example yevamwe sisi vari kuHeathcliff ivavavo sisi ndoda handiziva hangu zita ravo asi munhu anga ane problem hombe munhu anga asingavati hope aiti ndinorara ndakarara zviya ndorota ndichishandiswa nomurume muhope kana zvadero ndomuka ndakaneta uye makumbo angu anenge achizvimba nenoms ndee nichinzwa dzungu handitogoni kana kuita chimwe chinhu zvaane makore zvichidaro. So we had to go down paprayer ndokubva tanamata nezvazvo mandamudzawo zvokuita nokutenda kwake mudzimai kana kuti sisi vavo zvino vakazopa testimony vachitenda. Ndo munhu wani wandakaona akadzoka akakwanisa kutaura neni achitenda akazoita extend yekuti wakati Dr. Isaac imimi makati hamubvume mari kana achida ngokutendai kungokupai something handina kuti makumbira ndinoda ngokutendai nesomething chandoda kukupai. Ndiye munhu woga akakwanisa kutenda zvokuzobvisa pakutonetsa kuti ndokuisira here mari ndikati no mari inini kana muchiisa musaisa mufoni mangu kana muzita rangu nono mungatoisa muzita ramadzimai avo na muchida kutenda munoto kana kuti ukaona pane zvirema mapofu nherera kana chirikadzi zvaunga wachifarira kupa Dr. Isaac ipa between vanhu gurupu revanhu ava ipa vanhu vakaita sevavo because vari in need kudarika inini. Ina hangu Dr. Isaac parinezi ndaonoti amwarika ndipe hangu varombo vasina chavainacho ndishande navo. Amen. Nekuti vakabatsirika ndoziva kuti mufaro wavo unodarika kutenda. Amen. Ende pavese pavanenge vari vanenge vachipupura inini zvinhu zvangu zvanga zvakadai so asi nekuti handina hangu chandinacho ka asi semo ndipasvika upenyu hwavo. Amen. Ava vane mari ava regai tinyarare iprogramu yerimwe zuva tichipedza Dr. Isaac munamato wamati mimi muda kusiyira mhuri yeZimbabwe. Alright. Ngauye zvavo. Chokutanga chandoda kukumbira kune ruzhinji rwenyika ino Mwari vanoda munhu wakarurama. Mwari vanoda munhu wakarurama nokudaro kana tichida kuzoshandisa munamato wandiri kuda kuita pano unoshanda futi kuvanhu vanenge vakarurama ndokuti zvibude zvakanaka. Ngatiwiriranei ndati munamato unoshanda kuti pane munhu anenge akarurama. Saka isuwo pachedu ngatizviruramisei tikwane pamberi paMwari kuitira kuti munamato iite zvishamiso muupenyu hwedu. Kana tabata ipapo kureva kuti ndiri kuti tisati tatanga zvomunamato uyu ngatizvireururei zvose zvatinofunga takatadzira Mwari, zvose zvatinoziva kuti takatadzira Mwari. Kana umwe munhu ari panext pako ingaa hama yako ungaa muvakidzani wako kana wakamuitira zvakaipa ndonguva yekuchikumbira naro regerero kuti iwo pachako ururame. Ndokuti minamato andoda kuita panapa unyatsosvika to the last person. Ndokuti munamato watoda kuita pano unyatsosvika to the last person kumunhu wokupedzisira anorwara. Munamato uyu unoshanda zvinhu zvizhinji mumatambudziko chaiwo mukati medzimba dzedu unogona kuve ndo solution mukati meupenyu hwatinawo. Saka ndoda kuti tikatanga tazviruramisa isu pachedu pandinoita munamato uyu muchaona zvishamiso zviri kubuda pakati pemunamato uyu. Right. Munamato wandoda kuita tinotsvaka chishamu ndachida kuti ndiratidze vanhu. Simukai makabata. Ndachida kuti ndiratidze vanhu. Uyu muti wemuchero uyu mu avocado. So ndoda kuratidza vanhu the type of a tree yatinoda kutora.
kuitira kuti zvisazonetsa kune vaya vanodi vanenge vachikopa. Ndatora mukati memuti wemuavhu tinobvisa mashizha chimuti sezvizvi. Right, chimuti chandakabata this one chakareba zvokuda kusvika pa 30 centimeters. Tatora pamuti wemuchero, muti wemuchero watinenge tawana uri pedyo nesu ndio watoshandisa. Reason yacho yekutishandisa chimuti ichi ndinogona kutsanangura iye zvino. Muchinjikwa wapo wakadzika wakauya uri munyama yangu, mumavoko, muzvigumwe izvi 2 izvi thumbs ndo pakadzika muchinjikwa uchiuya. Then pandaieresa vanhu nezvigumwe izvi, inini ndakatanga kutora zvirwere zvavanenge vainazvo zvichipinda mandiri. Inini zvirwere zviya zvapinda mandiri, ndaipedzera ndakurwara. Chaunga uchinzwa iwe chamandiri, inini ndakurwara, ndakurwadziwa. So ndakazomboita nguva yekuita munamato ndichikumbira kuna Mwari kuti Mwari, kwenini ndewakufa zvine zvirwere zvazvine vanhu, saka ndoita sei? Then Mwari vakazonditi vakatuma ngirozi yavo ikandidzidzisa kuti chitora kachishamu muany fruit tree, muany fruit tree. So zvatiri kuda kuita panapa ndezvekuti toshandisa chimuti ichochichi, ndo chinoshanda pakuzvieresa pane pachirwadza. Let's be honest pane zvatiri kuda kuita. Kana iwewe uchinzwa kuti uri kurwadziwa panapa pachifuva apa, ndo pari kurwadza panapa padumbu nechipanapa, usazvinyebera kuti unozondoshandisa chimuti ichi kuita munamato kuno saidhiri kana kuti pagumbo iwe uchinzwa apa. Saka munhu unofanira kumeka shuwa kuti pauri kunzwa ndo paunoeresa. Zvatinoita mbumbu ndipo mvura shoma shoma, kasira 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 kasira. Ndiri kuda kutanga ndakudzidzisai mashandisirwo anoitwa munamato uyu. Tiri kuda kuti munamato uyu uyo wevanhu vese, chero vamwe muzvipatara right now yawandisa mvura yacho waisa pa right, chero vari muzvipatara right now tinoda kuti munamato uyu ushande. Mubude muzvipatara muende kudzimba. Vana mai endai munobikira mhuri, muchengete vana. Vana baba endai munoshandira mhuri. Toda kuti mubude muzvipatara. Munamato uyu is very effective, unoshanda. Ukaona usina kushanda, pane zvawakanganisa pakutsanangura kwandiri kuita. 1, pamwe unenge usina kureurura, hauna kuzvireurura ukazvisa pamberi paMwari. 2, pamwe mashandisiro aunenge wauita hazvisiri izvo. Saka tiri kuda kudzidzisana kuti tiite exactly sekutaurwa kwazvinoitwa naMwari nokudzidzisa kwazvinoitwa naMwari pakati pevanhu. Kana tichinyora muchinjikwa uyu takabata chimuti ichi, tinonyika chimuti mvura one side, one end. Fandika zvandaita, handimoona iyo mvura iri kudonha iyi pachimuti side iro randisina kubata. Kana ndakunyora ndikuti pari kundirwadza ini ndi apa, ndinonyora muchinjikwa kuti pandoti muzita renyu Baba, unonyora muchinjikwa. Pandinoti remwanakomana, wonyora muchinjikwa pa same position. Pandoti ndiro mweya mutsvene, wonyora futi exactly muchinjikwa pa same position. Wonyika futi chimuti mvura. Pandoti muzita renyu Baba, wonyora muchinjikwa. Romwanakomana, wonyora muchinjikwa. Noromweya mutsvene, wonyora muchinjikwa. Unodzokorodza futi kunyika chimuti mvura kechi3. Woti muzita renyu Baba, romwanakomana, noromweya mutsvene. Haleluya, amen. Ndaita izvi rutatu panzvimbo 1 pari kurwadza. Kana ndine pamwe zvazvinoita manje kazhinji, imi makaroyiwa, makapotsewa, mune chipotswa kana chikandwa kana dyiswa iri pamuri. Muchanzwa kuti pamaisa muchinjikwa ipapo zvachinja, chinhu chiya chinotiza, chinoda kuenda pane imwe nzvimbo yokuti chindoafekta futi ipapo kuti murwadziwe. The thing is, munotora futi chimuti the same muti wanga muchishandisa, mounyika mvura, motevera paakurwadza paya muzita renyu Baba,
romwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya, amen. Monyika mumvura, chimuti monyora futi ipapo muzita renyu Baba, romwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya, amen. Monyika futi kechi3 mumvura, modzokorodza futi muzita renyu Baba, romwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya, amen. Saka right now ndakudzidzisai mashandisirwo azvinoitwa. Ndaakuchiita munamato uya manje. Ndaakuchiuita exactly kudzidzisa ndakudzidzisai. Chimuti ndo chamune mishandisa, chimuti chemuchero chamune matora nemvura yenshoma shoma, choro chivharo chekaskedi icho chinotoita. Saka right ndoda kuti tinyike zvimuti zvedu mumvura. Vakateerera vanoda vari kuitirwa munamato, ngatinyikei zvimuti zvedu mumvura. Tobudisa chimuti, tonyora muchinjikwa pari kurwadza. Muzita renyu Baba, romwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya, amen. Ngatinyikei zvakare chimuti mumvura. Tonyora muchinjikwa. Muzita renyu Baba, romwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya, amen. Tonyika futi chimuti mumvura. Tonyora kupesera pari kurwadza ipapo muzita renyu Baba, romwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya, amen. Aiwa, munotendwa vanhu vaMwari nemunamato uyu. Munamato uyu unoshanda ine minute zvichienda pa2 minutes ipapo chete chete. Kwaona zvadarika ipapo usati wachinja kurwadziwa kwanga uchiitwa, kureva kuti ngatidzokorodze zvakare. Kana zvisina kuchinja within 5 minutes, ngatiendei pamberi paMwari tizvinatse, toreurura. Mwari vanotiitira zvakanaka. Amen. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.